Ndinonzi Michael. Wakarara apa wanditete wangu. Chaitika ndichekuti kuseni nambobuda ndichienda kushopu kwako vari kunovaka uko. Pandadzoka ndazofonwa nemusikana achindiudza kuti yaone tete wakangorara havasikana kutaura. Saka mandava ndichimhanya ndasvikira tete wakangorara. Semunhu ndinoziva kuti tete wangu vane asima. Nangopindwa nepfungwa dzekuti aiwa hawana inhela padhuze. Regai nditsvage inhela yavo ndinooneka wabatsire sei. Ndiri mukati mekutsvaga inhela yavo ndapinda mubedroom avo kuti nditsvage inhela ndikwanise kuvabatsira. Zvandazosangana nazvo imomo haiwa zvandipa chiki. Zvekuti kana ndione nguva yekutsvaga inhela handina kuzomboiona nguva iyoyo. Nekuti zvandaona imomo zvinorwadza baba. Alright, ndimbokubatai muromo zvishoma. Toda kuti munyatsopatsanura kuti maona chii chakupedza isimba. Baba hakuna chinorwadza chekuti tiri kutambura tichishaya mabasa tichishaya mari. Hanzva dzangu dzichita pamiri pachibva. Opinda mumodhoropu memunhu woona mune chihari chine ropa chine mazita. The worst thing behind rangu racho ritoripo ipapo. Zvinonakidza here izvozvo? Alright, so pamaona chihari ndo pazowedzera tete kuvata here kana kuti vagara vakangozvivatirawo zvavo kudai? Pandatoona chihari ndichiti tete chichi ndichichibvisa ndichigadzika pasi. Tete ndopatita wese kana kuzotaura kana kutaura neni kana kunitarisa vachasintarisa kumeso. Varamba wakangorara wakangodai. Ndakuzoda kuti chihari chimbori nei. Ndikati aiwa da kuona kuti munei mukati. Pananopinza ndichibvisa ndaona mune kabepa kakanyorwa mazita akachekwa. Vamwe vapenyu vamwe vakafa vazhinji vacho vakachekwa vakatofa. Ende munhu akapedzera kuchekwa wacho akuratidza kuti akutorwara ari panhoo izvezvi. Zvorevei izvozvo? Alright, ndeapi matanho amatora emimi amamwe asiri ekufonera isu vemidhiya kuti tisvike pano pamaona hari mambokurukura here natete kana nevamwe vavakidzani kuti muvaudze zviri kuitika pano? Handina vandakwanisa kukurukura naye. Pandaona hari ndada kuti nditaure natete obva vangotarisa kusaidhi bva vatofuga musoro havachatombodaira kutaura neni. Saka ndazoona kuti the only option ingatondibatsira kudedza imimi kuti ndikuonesewo kuti kana ndaakuzonotaurawo vamwe vada kundirambira ndaudza aiwa ava ndio maitinesi angu akazviona ndo zvandakasangana nazvo izvo. Ndo nyaya yatinayo pano. Avakamira apa ndianiwe pano? Uyu musikana wavo webasa uyu. Musikana wavo anoshanda pano achivabatsira pamabasa kubika kutsvaira nekuonawo zvimwe zvinhu zvavanenge vada kubatsirwa nazvo. Alright, ndinokwanisa kukurukura navande? Aiwa, taurai navo zvinhu. Alright. Makadi vatete? Tanzwa kuti ndimi musikana webasa wepano. Manzi maonekwa hari muno mumba iri kuratidza kuti ine ropa nemazita arimo akachekwa. Imi mava nenguva yakareba sei muchigara pano? Toda kuti mutirondedzerewo muchidimbu kuti hari iyi maimbosangana nayo here uye ndezvipi zvimwe zvamaiona zvine zviratidzo zvekuti mumba munogona kunge mune hari, nekuti vamwe vanobva vati musavhura rumu iyoyo musadai nekudai. Toda kuti murondedzerewo kuti makatanga kushanda pano rini, chekutanga mutiudza nezita renyu, muri kuonekwa live paTV. Ini ndinoitwa Leoba Kachidza. Ini handidi kunyepa kuti ndine zvandaiona, asi rumu yavo iyoyi havatenderi kuti ndiclean. Ndinongoperera munomu nekumwoko. Havanditenderi kuti ndiclean. Saka pakauya sekuru handinanguziva kuti vambopinda muno. Nhasi pavazondiudza ndopandaudza kuti rumu yamapinda isisu hatitotenderwi. Zvimwe ndingadai nditori ndakaiona asi handina kumbobvira ndakamboiona. Alright, mazomboratidzwa here hari mukoma vari kuti vaiona vazombokuratidzai here mukaionawo payanga iri kana kuti muchingori muri maseni? Vazondidana vakapinda neni, ndapinda navo vakandiratidza. Nokuti ini chaitika ndechekuti pandauya neti ndichida kupa medium ndasvika vakanditi ndakavati mukai vakaramba kudaira, ndakavati tete vakaramba kudaira. Ndopandazofonera sekuru ndikati sekuru tete venyu havasi kuita sei, havasi kutaura, ndiri kuashedza havasi kundidaira. Sekuru ndopavabva vauya. Saka time yavapinda mubedroom ini nandiri kukitchen. Pavapinda mubedroom vabva vandidana vakati uya uone nandichitsvagira tete chii mushonga. Mene ndongotsvaga mushonga kana kuti chii nokuti handizi vangu problem yavanayo because ndava ne 6 months ndiri pano pabasa. Saka vabva vanditi uya uone zviri munomu. Ndikati aimomo handitenderwi kudi kupinda. Ndibva vanditi ndindadaro pinda uite sei uone. Ndopandapinda ndakaona hari yachona. But vabudisa bepa rine mazita evanhu riri muhari macho rari muhari imomo. Saka ndipo vatirega tidane vemidhiya vamboonawo zviri kuno.
Alright, muri kuzvinzwira tanga tine shungu kwazvo yekutaura natete tinzwewo divi ravo tibvunze zvizere nekuti ndivo muridzi weimba ino vanogona kunge vane imwe information pamusoro pehari iri kuonekwa. Ndo bedroom acho handiti. Alright. So ndo hari yacho handiti. Sorry, ndimire nechekona. Ngapakaipa. So chiri mukati saka mukona paari Yeah. achitora kamota kachida kuona kuti chiri mukati icho chii, ndo pandaona bepa iri. Alright. Mamwe akachekwa, vanhu vakachekwa achimakwaya vakatoshaya. Uyu akachekwa uyu ari kutorwara zvinoti zvoratidza kuti stairi raundi rotori kuzasi kwesauka ndotori paristi kuenda apa ndozvazviri kureva izvo. ngapakaipa. Zvandiri kuona pano zvinoshamisa mhuri yeZimbabwe. Pane hari iri kuratidza kuti ine ropa uye pane chipepa chiri kunzi chakanyorwa mazita. Pane mamwe ari kunzi akachekwa aripo. Pane vamwe vatisina kukwanisa kuisa pa-TV varamba, asi pane nhau yavanga vachitiudzawo kuti nyaya dzizosvika pakufuguka kudai kubuda pachena. Pane vakafamba vakaenda kwasekuru Mavhunise, asi zvizere zvinobva kuna sekuru Mavhunise. Tichanyora nhamba dzavo pasi kana muchida kuzobvunza kwavari kana muchida kuzobatsirwawo matambudziko akati seiyaya. Tinokuonekai nemufaro pano paChibanda Media. Ndini wenyu mukomana Director Taps.